Sazara dzoka name. Ah, ngano. Vamdasanudzi ndadzoka zve. Ndauya nawo muruwa uyai zve. Vamdasanudzi uyai kuno. Kwanziko, hanzi ugara marabi mo asi mungorwara. Vamaramba makandinyarara daranzi. Ayo, izvo zvekuramba makanyara ndozvandisingadi. Ndakuramba chingotaura ndega ndakutanga ndopenga manje. Hanzi kuramba makanyarara. Maramba makanyarara shwashu. Chi, asi mungorwara. Chi. Ndakupenga ndotaura ndega kuna kudaira. Ndauya nawo muruwa hande tinozvi. Chesvika zvamushawa mitatu. Okwana. Hande mumba. Kochi nayo. Kochi. Samunenge muri kutochema naye. Mkomuka chema ndozodini naye. Mukucheme chi? Kwanziko. Chi. Macheme murume mukuru naye mchi. Chi. Marungosi musikutaura. Taurai tinzwe chi. Chi. Life is over. Yadi izve. Ngaisadaro. Yadi ku life. Azvisi ngaite. Chi. Sigubhuza. Zvaramba. Zvarambei kuzvigubhu. Zvarambei. Zvarambei. Kutipa mari. Muri kureve kana muchidero. Ona kama itasanisa. Mombe yedu yokupedzisira. Takaitengesa. Tiinvesta muzvigubhu izvi. Izvo zvozviziva. Pakaenda mari yedu ikoko. Asi chazvakatiudzira chi? Aiwaka. Ndosvamungacheme murume mukuru. Handisi kuchema. Handina kuti ndiri kuchema. Aiwa. Handisi kuchema. Ungati ndiri kuchema. Aiwa, chimbomire zvekuti. Handina kuchema. Aiwa, muri kuchema imi. Aiwa. Handina kuchema ine. Handisi kuchema. Handichemedzwi nezvigubhu ini. Kuchemedzwa nezvigubhu. Handichemedzwi nezvigubhu ini. Nemiro zvamungabva machema shoma. Handisi kuchema ini. Kuchema here kwandiri kuita. Ungati ukazibata munhu anochema kuti taidini here kuti ndiri kuchema ipapapo. Kuchema here kwandiri kuita. Handisi kuchema kuti ndiri kungoexpressa. Ndiri kungoexplaina. Ndiri kungoexperienza. Ndiri kungotaura kuti zvinhu hazvisi fair man. Hazvisi fair man. Hazvisi fair. Mukada uchema nenondochema. Dai murumbozani mavheji andamaona seka. Ndamanyiswa kugarden uku. Ndawanikwa dzizo chiba mavheji upapa. Imuri kutochema zvezvigubhu. Ko ini kuti kasungiso kwasabhuku ndichaita se. Dai matonyarira zvinhu naye baba akiri. Nyararai kana. Nyararai baba akila. Hande tinobika mumba. Kubika chi? Mavheji muna kwana upfu. Toni muri wacho. Unokwana. Akila. Tasha mago. Iwe. Mtasanudzi. Kana ndiwe. Unokwana zviri nani? Nesuro takarara tisina kudya zviri nani? Uyo wokuti nyangwe ndikaurya uri mumbishi izvozvo handiguti. Ndinoguta here? Aiwa muchi. Ndinoguta here muri wowo? Ndinoguta here muri wowo? Munofizura. Ndinoguta here muri wowo? Nemunombozati muri woenda kutamburira sei? Ndinokuudza ndavata ndisina kudya. Ndamuka ndisina kudya. Ndinokuudza muri wowo. Ndaguta kapa. Ndatoguta here. Zvino zvamaje ko mwana achadye ko nini wachadye? Ndiri kureva saka ndiri muri wowo acho. Kwa munoboka imi. Ndaguta here. Tina unobika sadza. Racho nondipa ndoisa mumukamwa zvapera.
Sura imibva apa. Cheko imimi. Ndakuta here Chii? watoni. Hayi munoita ngechikwama. Ndakuta here. Mukadzi mukuru shuwa ungati wadigira muri. Life is fair, man.